Ndichikutambirai zvekare pano paTerare 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, kusubscribe mahara, utena on the notification bell. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rino ringe richionekwa nehama neshamwari vasati vaona this video vanova vachibatsirikana nekuona this video. Muri yeZimbabwe, vamwe vabereki vari kuvatsvaga vana vachivashaya, asi unoona umwe munhu achizvara mwana achinomurasa. Ndo macases atinosangana nawo muno munyika yedu yeZimbabwe. Vakadzi vanowanzoblemwa. Ndatisashorei varume, paya varume paunoti kana mwana musikana atizira pamba vanoblema mukadzi wake. Why achiblema mukadzi wake? Nekuti vamwe vakadzi vanenge vane madhiri avanenge vachiita nevana vavo. Vane masecret avanenge vachikipiswa nevana vavo. Vamwe vacho ndo vanenge vachidya mari dzemaboyfriend dzacho. Subscribe pa this YouTube channel mahara, ndokumbera usubscribe utena on the notification bell. Zvinozobatsira kuti iwewe urambe uchiwana news updates kubva pano paTerare 263. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Nyaya ndinozomuzora nhasi inyaya yarwadza vana veZimbabwe yemwanasikana iye ane 17 years anonzi iye Nobuhle Sibanda. Nobuhle Sibanda akazvara mwana wake. Mwana uyu anga achiri rusvava. Azvara mwana wake, iye namai vake vanonzi iyo Evelyn Zizingwe ndo amai vaNobuhle Sibanda. Vakaronga dhiri rekutengesa mwana mucheche ainge azvarwa nemwana wavo. Zvira kuti amai ava vakaronga dhiri nemwana wavo nyakubereka vakatengesa muzukuru. Vatengesa muzukuru, mari yavakatengesa nayo vachitengesa muzukuru inosvika 180 US. Ende mutauro wavaiti takatengesa tichimhanya nekuti taisada kuti zvizikanwe neveruzhinji kuti vatengesa mwana. Tikakangarika dhiri kefast kemari yefast mwana kutengesa mwana ne$180 US. Vatengesa mwana uyu kune veukama, kune vemaraini vakanyepa zvikanzi mwana akafa achibva kuzvarwa. Zvisinei, nyaya iyi yakazofambirwa paonekwa kuti kunyepa kwakaitwa naEvelyn naNobuhle Sibanda. Vaviri ava vakasungwa vari mumaoko emapurisa. Ndinokumbira kuti zvinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Muno munyika yeZimbabwe tinomboreceiva macases evanhu vanoba vana vaya vachinochekeresa. Ndo kwavari kunzi ndo vanhu vavakatengesera mwana mucheche. Zvinorwadza, zvinosereresa munhu akufananidzwa ne$180 apo unenge wachengeta nhumbu kusvika 9 months. After 9 months wakutengesa mwana uyu. Ko mukomana zvaangaramba nhumbu kongochengetawo waibvei pane kutengesa munhu. Ndataura zvanofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Vazhinji vari kuchema kuti dai vakandipa mwana uyu ndakachengeta pane kumutengesa $180. Much love.